uchituka mbuya vangu wakambona chituka masista zako mwana akaremara kutuka ibhodhani undiratidze ndichituka mwana wako Warumwa ndakakunyengera ndekubhukazi ndakaenda newe mukuroniki ukaenda nemakameri nenzi wega tu ukazodzoka wainyengo waita weti ndo pane era Dorini unonyepa zvino ndakakupa varume vapikavuzwa ndakaona waendwa newe ndakaona waendwa newe nemakameri nzukadzoka uchiti waita weti waendwa neni kanjani unoti wakaona waendwa neni kanjani because Dorini inini ndakanga ndiine iwewe so wakazoona ndaendwa neni kanjani when ndoda kuziva kuti varume vari kutanzi Dorini akatanga kunditi varume pandakaenda newe mumajestic waikisa varume vese wega Dorini waida kundipa chimwe chibaba chaiva nemagaro ameno chebhazi ripi ndikachiramba saka iwe wakanyengwa nayanga wega uchinda kubosman kukoenda kubosman ukanyepa Dorini iwewe ndiwe wakati ndofanira kuda yanga because yanga agara ari panzvimbo yanga anodyika mari ndikamuramba yanga yawako mucameroonian wandakaenda naye in 2022 I did that and mucameroonian iye ndanga ndamunda ndega pa social media usade kundinyepera because ndakataura nauzvinzwa iwe okay fine ndina utoresi pandakamira na Colorful wakati chi hauna kuita kunemwe podcast ukati Dorini anototambudzika ndenge ndisinga kuti Dorini hausi capable of helping a girl child Dorini I know you Dorini, I'm being honest, Dorini. You cannot help a girl child, Dorini, what you need a help. You also need help, Dorini. How can you help a girl child, Dorini? Because I know you. All you do is kutaura Idaba Baba. Colorful doesn't need a sister like you, Dorini. You are not capable of helping anyone. Let's I'm being honest, Dorini. And no problem yako Dorini, learn to understand so that you can answer me. That's iwewe Dorini. Every month unengo to posta kuti hauna rent. So how can you tora mwana woda kumisa mbamako iwe watapate zvako sina kuongeka. Kumba kwangu flat ndaigara 1000 nokamana nchikukumbira mari rent. Dorini zvinhu zvinochinja. By that time wanga uri stable. Right now Dorini ka ameno if you are stable or not. But ndino wega unoposta uchikumbira mari rent. Na mari rent zvine zvichikubata papi kozina nzama. Nai ndokumbira kumbotaura Dorini na mabridge. Kana funa ida umbatsira munhu kone mari dzavo. Sode kuya pana pozvikondinyepera iwewe. Wazvinzwa? Nai Dorini. Inini uri mwana mudiki here. No asandinyepere uyu. Sode kuya pana pauda kushikondinyepera yetu unondidhisa kuma videos uko. Unototi azonene kuti Dorini anenge achiti murume ndokutsvagira murume uri mwana mudiki. Wakaenda ukanosvirwa wega by that time Dorini I was 22 ndaitova mwana mudiki. Sika wakaenda ukanosvirwa ukanoita weti pamubhedha. Alright. Problem yako Dorini ndeyekuti unotora zvinhu zvatinenge takuudza iwewe ka. Wobva waita unge wanga uripo. Alright wati wakana ndaenda nemaCameroonian. So iwewe kana wanga usingazivi maCameroonian. Zvewetu wakazvinzwa sei Dorini leave kunyepa. Leave kunyepa ukangosiya ni watu wanonyepa unaenda kuti vanhu chinokumbira mari ndinonotonyepa manje ndiko Dorini chimbonyarara indi mutaura saka yori kuti kunakada kuwakwirwa newanikachatodzika kari kukushiraka iyo nini ndikamiswa ini ndaindi nemurume wano kubva 2014 saka yo ndongazogone Colorful wakashirwa nemakamene ndina murume Dorini hauna murume yes saka ini ndine murume saka ini nogota ndikwanisa kubatsira Colorful sei help Dorini you also need help mabridge chimbonyarara Dorini chimbonyarara ndakupa chance yekutaura mese muri tu kuti tinyasonzwa both sides anditi panapa musashandise my emotions ndoda unyasoti tinyasobatsirana panyaya iyi Dorini mabridge akauya kumba kwako ukati Kate mabridge auya kuzovisita tisiro ka drink tiende out ndikakutumirai 2000 rands muna 2022 I remember very well iwewe na mabridge akakushikondikisa now ivanhu vese vanonga kuenda kuside kwake ka inazvibenza unoona unotukirwa nevanhu ndepekuti wauzonyarari manje kuti vamwe vachitaura nyango ndingaserwa here achindinyeperwa musikana zvinhu zvaari kuramba zviripo ndingangomukenda uyo akaenda kuna Talini nekukati mari achinondinyeya kuna Talini that night munhu wese anenge ari padhuze nenaye achifunga achida kunzwa nyaya dzaNox waya ari kundinyepera achaindinyepera ndakatadza kurira naNox because of mabridge oyo atinditi ndakati Nox anopedza bhurongo rangu inini ndakati unopedza bhurongo wauna nditi mauna kuita zvona Dorini akati ndopedza bhurongo rangu naWindsor ndanyarara just because isiketi vati vari kuda kutaura
Not to be the because of Chakwanisi kutaura mabridge achingutaura imi mopedzerana tozokondinya newe hamene kuti uri kutonditeererei panapa handimboti ndakataura newe because handitomboti ndakana because kuda kuya panapa uchindinyepera zera rangu kana iwe ndakakunyaya natalini uri kuzama ere kuti talini akakuzoti ndai kunyaya naye unoti ndiputsa kavaka shamwari nema-3 ndakavaka iwo nechi unongoshirwa handina kuvaka Dorini but handikumbiri repi pasocial media saka uri kunditeerere chii panapa ini usambofaa iwewe siyana nekuti leave my content unokusatauri chai kana usina content unomirira kuti vanhu vakanga vatadza vatuke zvinyanya analyze because ndokuziva unenge uchida kunyengera vana varume vane magaro kumabhazi. You need your Dorini. Dorini itori nane boyfriend inondichengeta pane wako murume wamuchengeta kumuchengeta. Iwe bora konderipi what do you have? Besides ndakafanana ere Dorini. Varume what do you have? Which level do you have? You know kuti content yangu nevarume payment is 10,000 rand. Yaunopostira vana vachitonhorwa nechando chitsvaga. That's the content that I do for my kana iwe ndakakunyaya natalini uri kuzama ere kuti talini akakuzoti ndai kunyaya naye unoti ndiputsa kavaka shamwari nema-3 ndakavaka iwo nechi unongoshirwa handina kuvaka Dorini but handikumbiri repi pasocial media saka uri kunditeerere chii panapa ini usambofaa iwewe siyana nekuti leave my content unokusatauri chai kana usina content unomirira kuti vanhu vakanga vatadza vatuke zvinyanya analyze because ndokuziva unenge uchida kunyengera vana varume vane magaro kumabhazi. You need your Dorini. Yangu Dorini itori nane boyfriend inondichengeta pane wako murume wamuchengeta kumuchengeta. Iwe bora konderipi what do you have? Besides ndakafanana ere Dorini. Varume what do you have? Which level do you have? You know kuti content yangu nevarume payment is 10,000 rand. Yaunopostira vana vachitonhorwa nechando chitsvaga. That's the content that I do for my zibeche rine munyama rinovhisa zibeche rine ngozi rinomberwa kuti ritunde musatanyoko kumhata unoyavaaainenge mecheko uchituka wani mogo unotuka vanhu yoitisa content waya pana pana zvati yayoyo zvasaka iwe unoti hanzi your life nozvizvati your life is way better than me what do you have unenge namota chii chauyi nacho kunze kwezemo chete nekuchinjanisa varume what do you have vana ritso vanadikokamemajokupa uchituka ritsi tichai maziva marisi uchinosaisei iwe une chii kunze kwekushirwa nevarume bedzi what do you have bombe rinongoenda kunotirwa kutirogoro kumeche kubhawa mari dzokupuwa mari dzavamwe vakazivana talini yakumari iripo oya panapa uchindikara panalaiva hangu andakufamba newe handitombotikane kukuona ukamudokapatinokosonakana fugwazofwati wakanga uchituka ritsinga vanoti iwewe une zumumba ini ndina lii chete iwewe chana ndikaita zumumba saka live nyaya dzekuti ndakamipiswa live nyaya dzekuti ana Dorini hamuneti here kuti tuka zvinyadzi nekuti titiri mahure. I understand kuti ndakatadzira vamunetsi ende ndakavakumbira chiregerero kubva mukati mehana yangu and inini navamunetsi we were never enemies, so I believe kuti we are cool. Every time Dorini unenge uchituka zvinyadzi hure uchituka zvinyadzi uchituka nemwana wangu nambuya vangu excuse you are talking my boyfriend amuneti here amuneti ina hausatombonzwa chikutuka hausatombonzwa chikutukira mwana wako ini mavhidhiyo andokuita ndechitokumutsawo kuti nai Dorini kana uri munhu akakwana chaizvo chaizvo sei usingazvibvunzi kuti wai mabhujo nchimutukira mbuya wake mwana wake iye wacho boyfriend achiramba akanyarara. Some things are not necessary ana Dorini. Mukanoti akanyarara it doesn't mean hatina miromo yekukudairai but semunhu akakwana unofanira kuzvibvunza kuti sei munhu aramba akanyarara because munhu akatuka anofanira kudaira akaona aramba akakunyararira it's also a message. Dzidzai kureadha mameseji ari silent. Hey vakomana varume vese vanolinga nawo vakomana twebrongo twanolinga natwo hey watu unenge uchida kurara natwo. Tell me one man waunoziva Dorini anoita zvebrongo wandolinga naye nini. I will pay your rent Dorini. If you name one guy anoita zvebrongo wandolinga naye inini. If you see me with a man on internet I'm making money. Atisi kuita zvekulazana I'm making money Dorini. You must understand that. Andina vakomana vebrongo vandolinga nawo unless achirova brongo zvandisingazivi uye akarova brongo ilife yake but name one guy that I link with on social media anda zvebrongo hey Towers akatokusiya because nepfungwa dzechihure. Towers will never leave me. It's only that I stay in SA, Towers stays in Zim.
zvimwe zvinhu Dorinika muka uonere dhiri usiyane nelife yangu hausi age yangu iwewe kana ndakakutarisaka unofanira kunge uri sisi wangu my big sister haufanira kunge uchirwa neni irwa nevezera rako irwa nevezera rako ina handirwi nevanhu because I don't believe in violence. I believe in man and God and family. You believe in violence, you believe kuti kutuka vanhu zvinyadzi ndo content yako. I understand pasina zita rangu hamupisi munotomirira inini tadzeka muwane zvekundituka kuti mupise but ininga chimbonemawo zita 1 raunoziva remunhu wandolinga naye pasocial media wandakaita bonde naye 1 chete wolnema 1 webrongo 1 wandakaita bonde naye through social media. Munobva maitonge ndimi makagadzira life yangu every time uri kundituka zvibvunzo sei ndisingakudayiri sei ndisingakutuki back sevidhio rineri handisi kukuinsauta but I know kuti nepfungwa dzako iwe uchafunga kuti wainsautiwa but problem inenge iripo ndeyekuti haunyatsi kurizina zvinhu tora dhiri uritarise kuti wai ndisingakudayiri kusatokudayira ikoko kutokudayira neimwe nzira sena nelife yangu Dorini kumbaindisiya chaiko ravidhio rechi37 malive nemalive unoita uchingotuka mabridjo hauneti here unoda monetization nezita rangu chisiyako kutuka mwana wangu zvinyadzi siya kutuka mbuya wangu zvinyadzi siya boyfriend yangu zvinyadzi chituka inini because inini handindini pane mari yako tuka inini